Ndizvo zvipikira zvividiyo izvi. Ndizvo shuwa. What's about? Ungachini stress nezvipikiriwe. Hasina problem izvozvo izvo. Zvishoma kana problem hazvina chozviwedzera. But handine stress yekuti that's why I'm confused kuti vakandima 5 inch ane tama. Zvafanira kwezvo. Say guys, yeah, Maxenta mboita video chikuratidza kuti toilet yatanga kutovakwa nani nachikomana Methuselah kana Matthew. Asana zoti vanonzi baba because ane vana vake I think 2 if I'm not mistaken. Saka apa ndabva kunotenga simbi dzaanga achida kuitira kuti anga achita sei achiisa mutoilet those andoda kuti ndibude na yeah, all right. Sides ndo simbi dzacho idzi dzanaenda anotenga saka vadzibhendesa I think agodza asingakwani muvherisa saka inja nadzo zvadzonzi chii what saka ndo dzanaenda anotenga makuseni saka ndakudziita sai ndapinda nadzo harina anga ingotsvaka moto vanhu azengi anda ng'ombe kati kadzaonekwa kuairport kuti anyway saka Methuselah uya isimbi dzenyu dzetoilet chesipo pamune makushandisa toilet yenyu mbiri. Mwari wakanaka. Chipoya. Sama zodi masisa congrats. Panhau yekutini green yako. Iri ndekuti apa nhasi hatinozokwanisa kufinisha ngoma redu saka tichapesa mangwana tinenge tapesa mangwana ndopachazopinda simbi idzi dzamatenga madeformed bar. Anzi machideformed bar sei uchimati madeformed iyo mukatarisa zvairi hatinoona kuti yakabhenda ine like ati ngepeteni soninda mberi. Saka manje apa simbi yange yakarebesa yabhendeswa apa ndikazobatsira wabhendesa apa yange isingachakwani mumota saka zvozofamba sei? Zvochekwa futi serious see unombogara you stay saka uchaplaster messages meso chimugomba macho so unozomupinda sei wavaka pamusoro naiwe amupinde mugomba kana iri gomba ritenge neswedha mukapinda sipanapa wait ventilation haisoda pipe here unongovakirira hapana zvoshua pipe hapana mukati muzasi mugomba mamuplastwe saka rizari negunze muchaendi kudondozve saka inofanira kutora mazuva mangani kuti inge ichinzi toilet yakushanda neyaoma yatoplaswa zvine kushe apa roofing unayo kaapa pasikaisi problem tine zenge riya riya reparoofing
but inenge rakuda Iputire zvopira dandaria. What's about? Iwe dandaria. Panapo wakaziya vanombosiyawo mwana matandere vakavaka. Havana Pangosara zenge chete nditi. zengi roga nedai. Manews usatobhuya mufanira kuteredza manews muzvipikiri zvandakauya nazvo izvezvi. Mumuratidze zvakaita. Because inini vanhu vemumaenergy mbuya ndovanoziva. Chandotarisa Chiramba ndichimboona ka. Pandakaenda mushopu mavakandibvunza kuti mukushandisa ichi parufini tikati kushanda ma-IBR ndobva vanipa zvipikiri zvema-IBR. Tazoti ma-IBR aya ane matypes futi here. vane emashitsi iyaya kuzoita emasebhesti ndezvakakura Tigatigoratidzwa zvekera bhosa zvakati wandei. then zvemashitsi aya hazvizvo zvitete I think zvitete. Amen. Ugatigoratidzwa nambuya. Saka mumira henyu kuti munozvapa zviri here. zviri mumabhaketi. Saka ozochi panchazovakawo hangu kwete kumusha. Town. Panchaona stand yangu. Mwari vakandikombora nestand mutown handiti township. Chamwari ndizvo kunogara kuchamwari. I refuse chamwari vasenge vatongoinda zvava but I cannot stay kumusha like zvokutogara. I would rather visit. Ndovakisa musha wanguwo asi ndawakisa musha wangu nemurume wangu ikoko. Hazvirevi kuti ndofanira kugara ipapo. Kokana achigara kuGermany. vanhu vafanira kugara pamwe chete kuitira kuti pasazowanana. And I think in the type inokosa kurasisa honestly. Ndakangorasiswa easy nosvikira ini madhari komusha vachichengeta shuro nempudziso nemakwai. Tobva tatengesa towana mari keshi mupesi obva inonodya nemabhebhi eshanya mwana ana kutoona ndichirwadziwa. Ndichiona zvisvo zvikutoitika chamwari kalife history kangu Saka pakatoita kanobuda kanoona ngovavarirawo why shamwari kugara kumajonino madhokita kune madhokita akasiyana kumadhokita ekudzidza kune madhokita ekurapa. Aya ndipe izvo zvombuya izvi ndizvo zvodiwa. Ndizvo zvipikira zvikudiwa izvi ndizvo shuwa. What's about? Ungachini stress nezvipikiri iwe. Hasina problem izvozvo izvo. Zvishoma kana problem hazvina chozviwedzera. But handisi sekuti because that's why I'm confused kuti vakandima 5 inch ane tano. Zvakafanana kwezvo. Hazvina? Chonembi. Zvasiyana. 4 inch. Izvi ndo zvimwe. Aya ma3 aya. Aya machi aya. But anodhura manje aya. Because packet 1 iri rakanzi $6. Manje 7. Zvino manje ndikaenda mangwana ndinofanira kunomatarisa futi mamwe ndoda mangana akadai. Shamwari kutiti 5 kg handizivi kudai 5 kg ke. Handikuona wataura wani. Meaning kuti uda 5 mapackets. Iwe shamwari ukadauta zvokutaura neni uita sokuti kutaura nemukadzi wako shamwari tonesa. Ungandita conclusion here shamwari. Pabasa kapanapo unofanira kundiudza exactly. Handiti. Saka meaning kuti ndasawa ne 4 packets akadai. Saka changotora picture. I'll 1 chakadai because 1 choita $6. Meaning kuti 6 times 5 ichi $30 kasina kurani. See?
saka $30 saka tikuda $25. Thank you guys for supporting us. Project yedu yakunopera guys. I can't wait to finish. Thank you very much. And this is good to say it's all easy. Kuti muno usiyaziva nokwanisa kumbokusupportawo from afar or from within Zimbabwe. Thank you very much everyone who is in Zimbabwe. Vachitisa kuma Eco Cash. Everyone who is actually outside of Zimbabwe. Vakavachiti supporter from the word go. Kwatava ndokure 2 months is not a joke. Uchigara kuno uchizama kuti zvinhu zvese zvinge zvichibatana. Inyaya yekuti tinongopai zvinenge zviri pavideo chete, but there are so many things that actually took place behind the scenes. Some of them will take time to actually digest and see how we can actually share some of the challenges we faced during our project, and also some of the things that we learned during the project as well. So definitely munoziva kuti pese paitwa zvinhu pane ma pros and cons anoitika, pane negativity and positivity inobudawo zvakare. Saka tichazenge tichikuudzai, maybe I'll do a story time of some of the things that actually I faced when I was here, especially like something that broke me to the last extent, but then I will take my time to share with you. Maybe after 2 weeks or 3 weeks, I'll let you know what happened and also why I kept on staying here. Thank you very much and God bless you. Bye bye.